Munofara Tinofarana muchifarawo. Maita basa mauye kotiona. Musi wekutanga takatsikwa, taida kubuda asi takatsikwa. Makatsikwa nani? Inini neumwe ndakagara eh? Umwe takagara nyama yatakagara yakatitsika. Yakatsikwa nani? Yakatitsika, wakativhara taida kutobuda. Eh. Inini mati ndinani? Eh. Ndini mwene wezita. Eh. Ndini ndine zita remumusha. Takasofa kare kare. Tiudzei zita remumusha. Babake mwana wabababa inini ndinozi Maria Mutepfureni. Maria. Maria Mutepfureni ndakafa kare. Saka Antonio. Ah, ndabva kuMozambique. Kumupai kuMozambique. Ah, pari zvino ah, ndakabva ndamapfupa ndairapire kumusha kwangu ini. Eh. Eh. Mungatoshamisika kuti ndaive ndichitaura Shona nei. Eh. Vairapira papi kuMozambique? KuMozambique kuManyungwe. Kumanyungwe. Atanga kubuda hanzvadzi yangu iyo. Atanga kubuda. Anga achitaura chiputukezi. Eh, hanzvadzi yangu. Eh. Eh. Ndinozi Maria Mutepfure. Eh. Antonio wakauya muno nenguva yehondo. Eh. Chobara Nasho. Eh. Abara Nasho, Eh. Nasho chobara dango rake. Eh. Zita rekuti Maria handiti wakaripuwa mumushai. Nhasi unokuwataurira anoramba. Eh. Rekuti Ana iri. Ah. Wakaripuwepi? Paakatadza kuyamwa zve paakaome tsaya rerushayo. Eh. Kwakudaidzwa mupristi weRoma. Eh. Kwakubhabhatidzwa kubva azi Ana. Rikazoiswa pachitupa nemapepa ekubarwa eh. Rake charo charo rinozi Maria. Ko Maria chakaita kuti usayamwe Eh. chii apa? Ndichikubva kubarwa Eh. kurama tsvina. Eh. Imwe tsvina bena. Eh. Ngadai nyama yandakagara yakafa kare. Vamai vakakuita Hey. chii chakaita kuti Bati mai usayamwe? angu akandibereka be. Eh. Mai yenyama yandakagara. Eh. Ndayamwa. Eh. eh. Hatina kuyamwa isu. Chikonzero. Tsvina. Hamuyamwi tsvina. Eh, Zvitete izvo zvamuri kutaura izvi. Eh. Zvitete. Nyama yatakagara nditi yairwara iyi. Eh. Rimwe gore achirwara achirwarisisa Eh. wakangosvinudza madziso zvekuratidza zveshe wakaona maike chiri chii Eh. handiti wakaona maike achizvongonyoka zvongonyoka zvongonyoka paakaonekwa mai acho nenyama yatakagara kobva Zvino adzokera Maria kwakunaya Oh. kwakutoita sei? Ngatipindei kamumba. Kwakunaya. Abudi mvura. Eh, aisa tinomvura imi ndiwe kumvura. Ndime kumvura ka. Eh. Chishuwo e, chemukadzi wese kuti akure achiona vana vake akure e, nemurume waakasangana naye vakaita mhuri asi zvakasiyana panyaya yatiri nayo pazuva ranhasi amai vari kuchema kuti vana vangu vakandisiya murume wangu akandisiya uye ndine matambudziko andinosangana nawo ndinorasikirwa nenjere uye nemurume hatifambidzani zvakanaka amai vandinawo nhasi vanonzi gogo vaChristine regai ndivachingamidze tinzwe kuti chii chiri kumboitika mukati mekurarama kwavo gogo vaChristine makasimba Zvipo makadiwa. Aiwa tiri nani kuri sei kwaMutare Ah, kunoku ah, zvemuri ndiona kuti zuva ranyanya. Asi kwakumboita kuchinaya Ameno ngezvaMwari ameno kuti kunoibva here gore rino. Eh, haina kunonokere mvura yacho manje Yakanonoka hanhu achazivi kubikira doro. Alright. Oh, saka nyaya iri pakuti vanhu havachabike doro. Inoda kunamata nekutsanya nekubike doro Eh. kuti zviendeke. Eh. Takaona matishedza mukati inini ndine matambudziko andiri kusangana nawo. Chekutanga chandingada kunzwisisa ndechekuti gogo vaChristine mhuri yavo yakaita sei? Anangu i5. Eh. Akomana 4 musikana 1. Ndizvozvo. Saka vana vangu havana kunyatsa kupedza chikoro nekurwara. Eh. Mukomana number 2 ndiye aitochengeta vana vese. Mugore ra 2012, 13, 14, 15, 16. Anozoona mukana wekuenda kuchikoro nekutambudzika kwendaiita ndichirwara. Ndizvozvo. Ko baba vakaita sei? Baba vacho varipo asi kakunyatsa kuchengeta mhuri kakaneta. Eh. Handiri kunyepa hangu zvakaneta. Eh. Ah, kaenda kunyatsa kumiri kunyatsa kubatikira mhuri kudai ah, zvakaneta. Eh. Ngatiuye padambudziko rekurwara iri rakatanga sei? Uye Dambudziko rakatanga rini? iri ndakakura ndakadaro. Nekukura kwendaita Teimanika ndakatanga ndichiri mudiki inini ndichikura ndandisinganyanyi kuzvibatikira vanhu vaindichinyira kuti Evans Mambara vana tete ndandisingazvizivi kuti vari kureva kuti iye waidimikira ndiri kupuraimary seye vangu ndaibudirwa zvangu namedium asi pano pangambodaidzwa mai vangu uchida kuzwisisa nemararamiro angu zvakaita sekuti kuita kunga nhengera mumba zvazondibatisisa kurwara nepfungwa ndamukadzi mukuru zvandaita kudai muna 98 pandakazvarwa dangwe rangu kutambara hospital kumission petaenda kunotariswa nemanesi sister ainzi sister May anga ari doctor wechirungu aigona shona akatotaura mwakadzi uyu tanga tinawo kumajarata anzi "Ah, mukadzi uyu pfungwa dzake hadzizi dini hadzizi nyatsakwana saka inini ndakangoti "Ah, pamwe kundotaura kwasister May handina kuzvibatikira patagara tagara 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 ndai mazuva acho zvanga zvimbori nani ndaitengesa musika panonzi pa pakunzi paitending mazuva ano painzi pacm ndopandaitengesera musika nandiri vhenda nekurerwis train chaicho iyayo yembombera ichafamba ndaitengesa imomo nekuodha mapuranga paborder timber pablue star papo border timber pablue star ndichitengesa zvanga zvichiri nani zvakazonyanya kundibatisisa 2009 ndine nhumba mwana wangu last born ndopandakatanga kurwara ndatanga kurwara kudaro so hapana kabatikana nenini pandazvara mwana wangu ah nditoone zvatoo serious pandambodzokera kutengesa musika zvambodzikira ah 2010 hazvichatoiti 2011 ha zvatoo serious ndakundogara ndakarara 2012 abva tatobudisiwa zvinhu panze pamba pataigara kusakubva patapedza one week tichigara panze saka taigara muraini mweru namai yangu vanhu vemaraini kati aimimi muri kusiya mwana achigara panze sei vamusi kuona kuti hazvisi kuita rekochiya kwanditora mai yangu kubva andichengeta andichengeta kudaro so ndo pendaiti ndaka ndichirwara wakambondibata zvakanaka asi pane nguva yawaiti ngezvekumusha kwababa wako yaish hei ndika ai hei hei ndikamonzira ai hei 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 zvai pane kurwara kwandai Chii chinenge chakuitika? handitoziwo Hamutozivi. Eh, manje kana zviri zvedzinza ka isusu tiri vatorwa toda kuti zvibatsirwe. Kana uri mudzimu wakachena hautipe nguva titaure isusu tiri ana sahwira kuti ubatsirike. Handiti mazvinzwa? Eh, hautipe nguva ubatsirike asi kana uri mudzimu wakasviba ngaukutikanganise pakuita se basa. Zvobva taziva kuti aiwa. Munoziva zvezvinoita ka kwanofamba inini ndinonzi mune mudzimu wokurapa asi mudzimu wenyu une ndereka Aiwa, iwo ndo wandiri kutotaurira mudzimu kwete mimi. Chiri kubuda chidho chandiri kutaura kuti tauya kuzobatsira isusu ana sahwira. Saka ngachitipe nguva tinzwe nyaya yenhoroondo. Kana chiri chimudzimu wakachena ngaupe nguva isu ana sahwira tinzwe nhoroondo yacho toona kuti homwe inobatsirika sei. Ndinazvizwa injomani kurizena somaneja komstabondia neotsa ndinamongezea dzanga mandi mabwera nchipano Manje mutauro sahwira mutauro. ne mutauro Eh, hatichanzi isusu tiri vashona ka. Poitwa sei? Ndatoreketa zvamunachwa manje ndikazotereketa chikurudzi kwanga muchizwa Eh, hatichinzwi. Eh, ndinabonga mwakabwera nchipano ndakakuona ipe makatanga kubwera tinotenda. Ndakada kubwera ndikuronyepa here chawira kadzi ndakada kubwera nyama ndakagara ipa yandivhara kuti hazizohambi chakanaka mwana wanga ndakankara pangazi pake karetu handina kugara achimbera kudai asi wengazi yanga ini havasi kuda kunditambira mumusi ine. Handisaita zvekuroya kana kurombesa nada. Ndairapa. Okay. Karetu Mozambique itete. Kumachikunda sena nyungwe. Paakatobwera kumuzi. Ndini ndanga ndamudainziranje. Alright. Asi wakamiruka aine tsvina. Oho. Kana kuenda pari, kana kuenda pari, kana kuenda pari, ina ndina tsvina, ndinada kuita basa ranga. Nguva yareba. Oh. Asi vana vakaberekwa nemwana wanga havasi kuda nekuti vari kuda kuti ndigare mudzimba dzavo. Oho. Vakuda kuti mwana wendakangara arasike njere amwarire nesango. Nyangwe mudzinza manga ine variko vakamwarira vakafira musango. Asi handisi kuda kuti homwe ndakagara imwarire musango nada. Zhi Saka vari kubata mushonga here? Chii vari kuita sei? Vanosvinukira nyama yatakagara. Handiwo upenyu hunofanira kunga mwana wangu ainawo. Ndizwane. Vanaseka vanaseka zvakuti anarwara napfungwa anarwara napfungwa. Hakusi kuda kwenyama yake. Pane vapenyu vari kumushereketera. Saka zvinoema kuti vana Mandizwane. vapenyu here? Ine Vana pano ichitambura here? Ndaida kupinda mumuzi manga. Mwana wazama nepaanokwanisa kufamba kudini zviri kuramba. Zvinoronzwa kuti zviri kuda vakuru werudzi. Vakasara vana vakasara vari vana papa. Nekuti namwaka kuwadainzane vanoti hatizviziye hatizviziye nekuti vari kuda kuti ndigare munyumba dzavo. Vari kuda kuti ndigare pamwana vavanoda. Oho. Mandizwane? Tikupanzo. Mama wakhona waindimamisa ine kundiponda ine. Waindiponda ine kundipasa nipama ine. Zhi mwana anga achirwara ndaibwera ini ndaibuda ini. Ndaireketa zvandanga ndichiona wopedza woponda kuda kundivhara kuti ndisarekete. Newo. Saka peitwa sei apa Saul? Zhi. Peitwa sei mhuri yako ichiramba kukugamuchira? Eish, ndinada kupinda mumuzi manga ini. Ndida kubasirwa kuti mhepo iri pamwana wanga ithuse ini. Mwana wangu makobidi ana notedi nyero. Notedi nyero. Hayi, makobidi ana. Ari kutambuzika. Asi dai ndakapinda munyumba manga. Asina tambudziko kudai. Vanamunyenyeredza. Okay. Vanamushora. Vanamuti murwere wapfungwa musatedzere zvaanoronza anorwara napfungwa anapenga. Nekuti vari kuda kuti ndigare kuvana vavari kuda. Kuna mama wakona dzinza ramama wakona havamudi. Kudzinza ranga ini vapenyu havamudi. Saka chani. Kudai anje ari mupenyu uyu. Ah, ingadai akamwarira kare. Ndinachengeta ona pandinogona. Saka ndosaka tiri kuti isusu ipapo pochiitwa sei? Ipanapa? Kuti isusu vemhuri yekwako vazvinzwisise vakugamuchire nekuti simba rekuti nyaya yako igadzirisike ka riri mumaoko ako. Vari kutambudza Mwana homwe yako. wanga dai ane makobiri. Aitsvaka ndi vantu vanoita zvechimatare, vana sekuru nevana mbuya vanoziya chirudzi. Wobatana nenyama ino kuti vabwere. Mukaenda kunoreketa navo nenyama, zhii inoita ruzha. Okay. Iwewe uri kutaura izvi, iwewe uri kutireketa, uri kutifumura. Mandizwani? Ini handisaita zvekuuraya vantu. Ndairapa ini karetu kanga ndaipinda mumvura kare kare. Nguva yemadzviti kwete izvozvi kwakupfekwa zvihembe zvakupfekwa. Ndaipfeka ntembe, ndaipfeka zvikisa. Ini ndine ngundu dzangu dzendaishanda nadzo. Mandizwani? Zviripo zvainazvo zvimwe zvakona. Ndakaona kuti ndaiti akabatsirawo mutu makore akapfuura, nditengere mukamo uyu atenga, nditengere tsvimbo uyu atenga. Anazvo. Anazvo. Anazvo yena. Zvitori mumba umu. Zvino. Dai kwanga kuri Saka chinonetsa nhai Sawira, chiri kuita kuti musarove vana ava neshamhu chii kuti vazive kuti zvinhu zviri kuuya pahomwe izvi ndezvechokwadi? Vanoshanja vana vanga vanoshanja. Izvozvi kubuda kwaakaita mufananidzo. Kune kwavakaenda. Oh. Mama wakona kune kwavakaenda. Ivo vanafunga kuti handidzione ine. Zhi. Kuti vanovhara. Ndinadziona dzanga. Mandizwani? Ndinadziona dzanga kana mwana anga akasvika pamvura ndinomureketera kuti apa usadarika. Ndakamureketera usafambe manzwisi makuru. Nada. Nekwe pamusana pekuti handisati ndadini ndasimbiswa kudzinza rangu. Mhondoro dzamvura dziri kumuda. Saka vafamba vasvika ikoko vaiti vari kutsvaga mushonga wekuita sei iwe pawakabuda apo? Mutombo yanga ini ndichazvifambira zvanga ndiri mupenyu ndichahamba. Ah, ndaiziya mutombo yakawanda. Izvozvi mwana wangu ndikamupasa mutombo akambobatwa nemhepo yekurasika njere anovhiringika pamwe pakona anakanganwa asi imwe yakona ndikamupasa kuti uyu ngowemundani uyu ngowemusana uyu nachibereko uyu unarapa nhuta. Nhuta munaiziya? Maronda aya. Nata maronda ane pachiyungu munatini? Ndinokwanisa nhuta ini chironda chiyani chisina peri chiya ndinomupasa mutombo yacho. Eka asisi tiri kuti tiri kuti homwe yatambura iyi handiti iri kugara musango vari kuiti inopenga imi muripo ndopatiri kuti zviri kutambudza homwe yenyu zvibvisei ipapo moendesa kune ava vari kuramba kukugamuchirai kuti vazive chokwadi kuti munhu anofanira kugamuchirwa mumusha medu. Pana ndereka iripo. Oh. Pana mweya wachikwambo. Andizwa ne? Asi dai ndiri nega. Ndinopana bvuri remuntu ndo randiri kukumbira kuti ndinakumbira madzimbabwe ana. Kana vari zhone vanokwanisa kana maputukezi manyasarende anokwanisa maafrikano vana maafrikana ndibasirenji mwana wangu aambuke. Saka ndereka yakaunzwa nani mumusha iyi? Zhi kwaanofamba. Kwaanofamba? Kwaanofamba anoreketerwa kuzi mama ako anoziya dzakakuita nekuti achikufa wachibva kuberekwa haana kumwa mukaka. Haana kuyamwa. Gufu rake harina kudonha. Vamwe vanotaura wakati usayamwa negufu kusanidonha. Vana tete vako vahanzvadzi dzapapa vako umwe wakona wakangwarira ndinaye kuno. Vanodziya dzawakakuita. Vamwe wakati ingadai makangwarira muri rusvava muri chindumure. Hasi chakaita kuti murarame imhepo dziri pamuri. Andizwane? Ndikupanzwa. Nekuti pane mukadzi anobwera nekumabvazuva uko. Anokurirwa simba. Anoreketa. Oreketa nemwana wangu kuti andizvoni pamwe pakona anobva abatwa nemhepo yadenga. Ndiripo dzanga asi handiyambi ndega. Ndine matsawira anga anohamba nawo. Mhepo yadenga inabwera. Nekuti kubwera kwemhepo yadenga kundikuta. Kurwiswa kuri kutwa ngazi yandakagara kuti aone kurarama. Nekuti mwana uyu ingade kamwarira kare. Asi ndinazamana pane gona kuchengeta. Okay. Handiti. Saka mungamuchimubatsira here kuti awane mari yekuti afambe kuenda kuna nasahwira kwamunonokurukura navo vachibatsira homwe yenyu uye vachikugamuchirai vachibva vataura vachinzwisisana nekuti matsika dzenyu dzinofambiswa sei kuti vedzinza rekwenyu vakugamuchirei mumusha? Mwana anga akambozama kufamba. Makobidi akona ana. Pamwe pakona anokwanisa kumashure uku. Vanhu vanokwanisa kumudainzana. Vanoita mitambo yemabiya vaya. Matsadaka. Vanomudainzana. Vananga voida kuti ndibwere, ndipatsanure dare. Ndo panozobuda vamwe voronza kuti endai kumuzi kwenyu ndokuti mugashirwe. Asi mama venyu kuti musimbe ngazi yenyu kunga mama venyu vareketa zvakakuita muri chindumure. Oho. Saka peitwa sei kuti vataure zvavakaita? Inyaya yekuti makobidi enote dinero. Note dinero, note hai makobidi andina. Asi ndiri kuti peitwa sei kuti amai ava vanoziva zvavakaita vataura nyaya yavo vangadhonzwe sei kuti vauye kuzotaura? Dzaida matsikiro. Ino matsikiro nen'anga madzimbabwe ana anoda makobiri. Ine note dinero, andina makwati. Aiwa, ndosaka tauya isusu kuti zvemari chimboisai parutivi mobatsirwa pachena. Ishi panoda kushandwa nemhondoro dzinaziya kuti anobwera sei. Andizwani nematsikiro anaziya anabwera sei. Handiti ka? Hazvidi zvimapostora nada. Zvimapostora zvimapostora izvi. Izvi panoda masvikiro makuru. Vanoziya chirudzi cheMozambique, Malawi naZambia. Nemadzimbabwe ana. Nekuti muno makazara maputukezi. Ndivo vanoziva kuti hapana tidai hapana tidai. Handiti. Ndizvona. Handiti ka? Aya tapanzwa ipapo takuchikumbira kuti musuduruke titaure neyenyu tinzwe kuti zvakamira sei. Moshedene Shimona tarata bona sarikine torota sevokona tishiripa. Antritono shepirikano torriseverikiano porike. Imeneskir protarki sifipona tarata nisevropata sheika. Amitrona titinitra potata shepri potara safiriki kiriamanata severika. Mande tritia tu sarki aposarkina tortata sevi. Introtapita Mozambique beira konata bruta tesarine karata vose pirkata ritesa pane. Note. Note. Hey. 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 Yebo njani salibonani. Linjani? Linjani? Siyaphila. Iwe nokasi awathwala yahlupheka. Ne. Yebo laba kase libikoma lahlabeni kimo sahile khanda. Abatla abathwana hlupheke ngikase libathane leka. Sibona likesa likukhamala thini lila lakhamane thiyeka. Inga lili wokhamana thumuni likala monte nasibini kela. Hey, ulala mthakathi. Ulala mthakathi. Similile wakabe nusivilikana bothi. Yavela neSouth Africa John eBulawayo Gwanja. Lobo hlabona mzilikazi soshangana. Emandlozi yamaqawe. Ibothana. Hey. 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 Munofara Tiripo makadii? Tinofarana muchifarawo. Maita basa mauye kotunda. Musi wekutanga takatsikwa, taida kubuda asi takatsikwa. Makatsikwa nani? Inini neumwe takagara Eh? umwe takagara nyama yatakagara yakatitsika Yakatsikwa nani? yakatitsika wakativhara taida kutobuda. Eh. Inini matindinani Eh. ndini mwene wezita. Eh. Ndini ndine zita remumusha takasofa kare kare. Tiudzei zita remusha. Babake mwana wabababa inini ndinozi Maria Mutepfureni. Maria. Maria Mutepfureni ndakafa kareni Saka makakumadziva. Antonio. Ndabva Mozambique. Kumupai kumuza. Ah, pari zvino ndakabva ndamapfupa ndairapire kumusha kwangu ini. Eh. Eh. Mazizwa, mungatoshamisika kuti ndave ndichitaura shona nezvi. Eh. Vairapira papi kuMozambique? kuMozambique kumanyungwe. Kumanyungwe. Atanga kubuda hanzvadzi yangu iyo. Atanga kubuda. Anga achitaura chiPutukezi. Eh, Eh. hanzvadzi yangu. Eh. Eh. Ndinozi Maria Mutepfureni. Eh. Antonio wakauya muno nenguva yehondo Eh. chobara Nasho. Eh. Abara Nasho, Eh. Nasho chobara dango rake. Eh. Zita rekuti Maria handiti wakaripuwa mumushai. Nhasi unokuwataurira anoramba. Eh. Rekuti ana iri. Ah, wakaripuwepi? Paakatadze kuyamwezve paakaome tsaya riri shasha. Eh. Kwakudaidzwa mupristi weRoma. Eh. Kwakubhabhatidzwa bvazi ana. Rikazoiswa pachitupa nemapepa ekubarwa. Eh. Rake chero chero rinozi Maria. Ko Maria, chakaita kuti usayamwe Eh. chii apa? Ndichikubva kubarwa. Eh. Kurama tsvina. Eh. Imwe tsvina bena. Eh. Ngadai nyama yandakagara yakafa kare. Vamai vakakuita Hey. chii chakaita kuti Bati mai usayamwe? angu akandibereka be. Eh. Mai yenyama yandakagara. Eh. Ndaiyamwa. Eh. Eh. Hatina kuyamwa isu. Chikonzero. Tsvina. Hamuyamwi tsvina. Yes, zvitete izvo zvamuri kutaura izvi. Eh. Zvitete. Nyama yatakagara nditi yairwara iyi. Eh. Rimwe gore achirwara achirwarisisa Eh. wakangosvinudza madziso zvekuratidza zvesvo wakaona maike chiri chii. Handiti wakaona maike achizvongonyoka zvongonyoka zvongonyoka paakaonekwa mai acho nenyama yatakagara kobva adzoka. Zvino mari kwakunaya kwakutoita sei? Ngatipindei kamumba. Kwakunaya. Akudi mvura. Eh, aisa tinomvura imi ndiwe kumvura. Ndime wekumvura ka. Eh. Kwakufesa su. Eh. Makunaiswa. Yenyu anhu woye. Saka zvino nyaya yenyu vanzvadzi yogadziriswa sei? Angati ndashupika handichazivi kuti mondibatsira sei nekuti ini ndanetseka handiri kunyepa. Ndashupika zvekuti dai maibvunza vamwe vanhu muzimu kuti "Ah, mwana ototi mai Chidheya uchiri mupenyu. Handichazivi kana pekuiti zvekupekubata. Ndakapomwa poison kairi. Makanwa poison kairi? Eh. Chida kuzviuraya? Eh. Chida kufirei? Ndashupika. Munoziva kuti hapana chinorwadza kudai nekurwara nepfungwa. Hamunosvika zviri siri izvi dai. Anangu avhuri ndoba. Ende handimuki pandakarara. Okay. Ndotemwa nemusoro dzungu. Ndotanga kubatwa nedzungu riri serious. Asi ka tichitaura pane mhepo yauya pamuri iri kuti vanhu vemumusha menyu vari kuda zviri pamuri. Makamboinzwa nyaya? Ndinofamba kwese. Ndongonzwa kuti ari kuzvida. Vari Saka kuzvida. asina kuzvigashira. Eh. Saka peitwa sei? Pa. Ndopari kundinetsa kuti mondibatsirawo sei nekuti handina mari yekuti ndinogona kuenda kumasvikiro kana Aiwa, tisada kutaura nyaya yemari. Ndosaka tauya isusu. Nyaya yemari ida kuti pfungwa yemu ibvise mu. Ndinoda kuti mundibatsire kuti ndione vanondibatsirawo vane mwoyo murefu netsitsi. Mhuri yeZimbabwe. Asi kubatsirwa nedare rangu kurwara kwandinoita nemhepo dziri pandiri zvipatsanurwe panyatse kubuda chakachena chakanaka pasare mudzimu wakachena nemashavi akanaka nengirosi yochisara zvimwe zvakashata zvodi zvobviswa. Ndoona anondibatsira futi kuti vana vangu vaende kuchikoro. Ndochinonyanya kundishungurudza ichochocho. Mwana wangu musikana akakasira kuroorwa nekuti zenhamo papa. Saka haa zvinondibata. Mukomana number 2 anopedza chikoro atogumira grade 2. Haatokoni kuerenga. Ari makore mangani? Ano 23. Wakatoona mukadzi nemwana. 23 haatogona kuverenga. Haagoni kuverenga. Saka goti wenyu rine makore mangani? 14 years. Eh? 14. 14. Handiti. Mukuru dangwe rine makore mangani? Ane 26. Ane 26. Handiti. Saka vabereki venyu zvino zvavasingadi kuti mubatsirwe, zvavasingadi kuti vataurwe ivo navo, vachitoti uri kuenderei kune vanhu ava kuti uwane rubatsiro, poitwa sei? Wezi mamunhu mukuru ka? Hamusi mwana mudiki wekunzi imimi mamunhu ava vari kuramba. Saka makutozvimirira kameko. Eh, hai chokwadi. Pana mai anogara kuchitango. Ndakaendapo ndichirwara, akatopinda mudare pakasowepo wakangoti madzimai ka ndatoona muri muchizvimirira mega. Kwese kunofamba ndinotoka hozi mudzika menyu hamutodikani. Kungoona dambudziko remunaro hapana unosimudza musoro kana kubatsira. Muri kuzviitira mega. Sei vari vanhu vakabatana ka makatorwa shiri. Handiti. Izvozvi apa paKrisimasi apa ndiri kubva kuperekedza mwana wemusikana. Pane anhu aenda kunamata paruwara vatondimisa. Obva vatondipa kuti madzimai dambudziko renyu iri dai makasika kubatirwa. Nekuti ndazoona mazotsakatika nesanga muchipenga. Ndinofanira kutomboenda kugomo ndega. Ndichasvika kugomo pamwe pacho ndotoita serious. Saka pandinoita serious yacho ndobva ndabatwa nemweya. Kana ndotanga kutokusvikirwa. Ndozofamba kwandinofamba vanhu munova mechida kutomonya nechikwambo muri musango. Pane hondo apa. Asi pakuri kuti mudzimu wakachena uri wega ndazviri nani. Ino pane unoendereka nekuti dzimwe dzenguva ndakarara kudai usiku ndinotoona bhuru mudenga. Murume dzimwe dzenguva ndakagara kudai so. Magariro ndakaita panzapa. Ndoona vision yenyoka kudai. Pamwe pacho ndotoiona kwainoenda kana kare kona kudai so. Ndikatopinda mumba handiioni. Iri yebrown. Nyoka iyo ndinogara ndichiiona. Patsime kwamurano wako ndakasvika patsime. Pendinodzika patsime nyoka ndinoona pamba panapa. Ndiyo ndakaona kutsime. Yakasimudza musoro ichida kundiruma. Ndobva ndascreama. Obva yakona, obva yaenda mumachokoti. Ndodambudziko rinosangana Handiti hapana unomira neni kana hanzvadzi dzangu dzototi unopenga. Ndakabuda pasi pa pamanika post, haa, ndakatuka, haa, ndakatukiswa. Apa muri kutuka kunzi muri kutsvagira Hanzi rubatsiro. Iwewe wakaendere kumanika post uchitaura nyaya dzako uchiti mhai yakashata. Ndikati handina kuti mhai muroi, asi ndiri kutaura zvendinokuti ndinota chimurowa, ndinorota mai angu chishata namai wakafa. Ndofuma ndiri serious, ndinorota mai angu nini achiuya mazizwa vachindirova dzimwe dzenguva. Ndofuma ndiri serious, dzimwe dzenguva ndikapuhwa muteuro, ndichirobvesa muteuro, ndozwa kuti ku, asi ndakatarisa uku ndiri kuona bhuru, bhuru riya chiri chito chamai angu. Kwese kwandinofamba, kwese handiri kurova ganda kana ndikamupinda, kwese kwandinofamba ndiri kubata kuzi mai ngavataure zvaakakuitai muri mudiki. Vana baba eho varipo nanatete, chauri kuda mudzimu uri pamuri, munhu ari kukurwarisai ari mberi ndimai, handiri Komai kunyepera. Vanoda mudzimu wekwenyu sei vari mutorwa? Asi ana tete nana baba vari kuda mudzimu, asi mai venyu ndo vari kukurwarisai, ngavataure zvavakakuitai muri mudiki. Ndakanyatsa kutaurirwa kwanofamba, ndikazi nini tiri kuona musina kuyamwa. Ndobva ndazobvunza mai vava papa kuti mbuya, gore rapera ndine bvunzo, sei ndisina kuyamwa? Ndikazi mai ako akaramba kudura nemai baba angu. Ndakataura kazi mai ako akaramba kudura. Ndobva ndakaziva kuti nyaya dzandinotaurirwa kwandinofamba dziya ndedzechokwadi. Nababa vangu vakazonditi mai ako akaramba kudura, saka ndo dambudziko rendinaro. Handiti. Ah, saka regai timbonotsvaga ana sekuru vechirudza, tivatsanangurire zvabuda zvacho, tonzwa kuti vanoti chii. Imimi chamunozoita chete kutsvaka mari yebhasi yekuuya ikoko musikubatsira. Handiti ka? Handiziva kuti munouya nehama dzenyu here kana kuti munouya mega. Ndinouya ndega, hapana unobvunza. Hapana. Pamanika posiko ndakatozvisaka, iwewe uri kufunga kuti hama dzamhai nedzababa dziko gatikwadare ndiwo, hakuna unouya kudare rako iroro. Nehanzvadzi yangu lasibhoni, mwana wababa vangu, ndikanzi hakuna unombofambira nyaya dzako. Ndileni waidaro so. Hanzvadzi yangu namba 5 ikati kwazi tenda mwana wangu mukomana ega, ndakamuzvarira kuna baba epanapo, ndakaroorwa nebaba epana nenhumbu yake ndichibva mukati medzidza ramai angu, akanditi ane kufoseredza kuroorwa nemurume ndisina ndisina isiri nhumbu yake, yokundimanikidza zvezvo muna 97. Ndobva ndaroorwa nemurume uyu. Saka izvezvi zvinangwa kuti toda maredzi, saka muroora unongobva kuti mamai gogo anoramba achiti wazi kuna baba Kristina ndide chinyi maredzi. Ndikati hazviiti baba kuti mupiwe maredzi, nekuti mwana wangu akakurirepi kumusha kusiri kwake, wakarirwa mudzinza risiri rake, hamuryi maredzi ba, kwaakakurira uko ndokunoita maredzi. Mai angu kwakwenda kune mwana wangu kwakuchema, hanzvadzi dzangu kwandifonera kuti wazi iwewe unotuka mai. Ndikatotuka mai sei? Havadyi maredzi nekuti haana kure mwana wangu akabva mumaoko emurume wandina 15 years. Amwene angu inini ari kuchipindoko ndoaidini, ndoaichengete mwana uyu aine 4 years, akatomborara musango. Mai vamwene angu asvipirwa ari kunze asikachaoni nzira, bva arara pakati pemombe. Nhasi uno angu akuti kwazi ndode maredzi. Saka zvinondishungurudza maningi, sei kuti sei vechida apa kuroorwa kuti ndigare nababa ndine nhumbu yemwana uyu, zvakabva futi mumaoko amai angu namai avo nababa avo. Saka uyu murume wevana venyu wewe akakurambai nenyaya yedambudziko riri pamuri? Wekutanga. Wechipiri. Baba ndinawo panapa asi. Wo aripo panapa. Mai we, mai. Yehondo. Mai we, inyaya yekuti ya foni yangu ndaisepi, nditambidze foni yegreen apa munzwe audio yaakandituka kana ichirimo, kwete iyo imwe yacho yegreen, hapana foni yegreen. Anotumira audio muchigara mese? Akandituka musi wakafonera tete. Saka paenda kupi? Ha? Paenda kupi? Waenda basa kwake, haana permanent job, vanoita mapiece work mutaundi. Maichimwe kana kuti yakadhiritwa, akadhiritwa ka. Ah, munogona kuzongoitsvaga motumira kuna tete. Irimo.